Panguva ine muri kuona kunzi nyika yeZimbabwe ma4ED campaigns aiwa ari kuramba achiwedzera. Mukatarisa presidential input schemes ari kuitwa ema-war veterans, mukatarisa ma-teachers for ED, mukatarisa ma-hairdressers for ED, and ese ma4ED ari kuitika panguva ino ari kunyazoonekwa kunzi they are trying aiwa to mobilize people, vanhu vauye vachiimbresa nekusupporta the ruling party ZANU-PF, vachipawo ma-initiatives nemari nemabribes kuti aiwa kana ichinge yazosvika nguva yekuti ZANU-PF yakuda support, these guys they will rise up and support the ruling party ZANU-PF. Sana pena mashoko ari kuonekwa panapa but this is just a move to cancel ma 2028 polls. Notipo subscribe or like on the bell icon. Tichipinda panapa paendewo majarajaros anoposta this picture awara muri kuona iro vanhu vakasimudza maplacards akanzi Junior uri uchi. Mana pambanyira chiti Jacob Chukururama will certainly be removed whether by death or by any other means, since they are banning elections in the 2028. But there will be a by-election in Chiru Manzu Zimbabwe constituency where Emerson Jr. will take over. Junior would have been a minister by then. Thomas Karuda Panapa, Arnes Sonfons, these are power struggles are which come the ruling party ZANU-PF. Argon Cons Animuno Passi. Panapa Vano, Bakuta Vachitosiana, the ruling party ZANU-PF note, Anugonons Munakada Kutura is genuine inside, especially Kanachi opposer, our the regime can do the 30 plan. Anon Kokons Iowa is that we are fired or we are deleted. Ma developments are kuniko pangwa ine kuti aiwa ine move iri kuitwa neZANU-PF kukansela ma 2028 polls. Kuri kuonekwa kunzi aiwa gore rino ra 2025 aiwa richava gore rakarebesa kwazvo nokuti we are going to experience a lot. Tichaona mapower struggles akawanda ma-attacks aiwa nema mobilizations acharamba achiitwa seamuri kuona ari ongoing right now. Pinda comment section medu bza mafunguro enyu matudi pamusoro pechitwe. Musana subscribe or like, choti on the bell icon.